neZANU-PF, pamberi neZANU-PF, pamberi navaMnangagwa, pamberi navaMnangagwa, pamberi navaMnangagwa. 2030, 2030, 2030. Pasi neNamo, pasi neZara, pamberi neMari Muhomwe, pamberi neMari Muhomwe, pamberi neMari Muhomwe, pamberi neCash Muhomwe, pamberi neCash Muhomwe, pamberi neCash Muhomwe, Zone 2 Cash Muhomwe, Zone 2 Mari Muhomwe, pasi neZara, pasi neNamo. Makadima comrades. Oh, Zone 2, Zone 3. Pamberi neZone 3. Pamberi neZone 3. Pamberi neZone 3. Pamberi neZone 3. Ine Cash Muhomwe, ine Mari Muhomwe, pasi neNamo. Tinokugamuchirai mese tichiti pamusoro vakuru vedu vari kuPolitburo vakamirira zvakare Harare, vari mukuru weEducation, pamusoro zvakare Governor wemuHarare, imako vati Minister of State for Harare, Kristaiziva vachinzi Governor, pamusoro Matemai vari sekuru vangu, pamusoro Vatavengwa, ndichiti zvakare all protocol observed. Ndakumbotaura mabasa akaitwa navaMnangagwa kuti tizive kuti murume uyu ndiani. Muna 2017 vaMnangagwa vakasvika GDP iri pa 17 billion. Iye zvino yava pa 52 billion dollars. Maoko! Pavakasvika vaMnangagwa, mari yaiuya kuhurumende yanga iri 2.7 to 2.9 billion dollars. Iye zvino yava 8 billion dollars. Pavakasvika vaMnangagwa, ma-exports, ma-foreign receipts aiuya muZimbabwe anga ari 2.9 billion dollars. Iye zvino ava 15 billion dollars. Ma-exports edu anga ari 1.65 billion. Iye zvino ava 8 billion dollars. Ndokusaka tichiti vaMnangagwa vanogona. Pavakasvika iye zvino President vagadzira maroads anosvika ivo 70,000 kilometers kumaruzevha nemumatauni mese. Zvakare President vedu vanogona vakagadzira migwagwa mikuru inobva Beitbridge ichienda kuHarare, and vari kugadzira zvakare inosvika kuChirundu. President vedu vakatigadzirira Trabablas, vakati iye zvino vari kutigadzirira road inonzi Mabhuku interchange. President vedu vanogona vakatigadzira ma-airport maviri, vakatigadzirira parliament building tiri kuiona. President vedu ava vanogona pavakasvika president vedu pamberi neZANU-PF, pamberi neZANU-PF, pamberi navaMnangagwa, pasi neNamo. Pavakasvika president vedu vakasvika vakagadzira maborder posts, Beitbridge neChirundu. Iye zvino vari kugadzira Forbes. Wange 7 and 8
kwava nemagetsi 600 megawatts. Kwamu agriculture 2017 85% yemagoods edu basic goods importer. Iye zvino takuimporta only 20%. Mukaka gore rinouya tinenge tisingaimpoti nekuti takuproduce 130 million liters. Wheat pavakasvika yanga iri pa 94,000 metric tons. Iye zvino takurima toga maZimbabweans 640,000 tons. Kopa kutobacco varungu vaititaurira kuti mukatora minda hamugoni kurima. Isu tiri mudispensation yavamunangagwa takati aiwa munhu akapuwa munda nezvinomubatsira anokwanisa kurima tobacco. Takaita record kudarika varungu vacho tikaprodusa 355 million kgs. Taimboona muma-TV zvinhu zvainzi mablueberry. Vamunangagwa vakati kwete tinokwanisa kuzvirima nesuwo. Takaprodusa mablueberries 8 million kilograms. An increase ye 351%. Neso vakabva kumusha takutodyawo mablueberry. Mumining taane 45 tons. Ndoya takuprodusa mugold. Zvakare takuprodusa lithium. Tamu top 5 producers of lithium. Taane zvakare manize. Manize ichaprodusa 5 million tons at full capacity. Zvakare tave nema construction companies kubva 2017 evanhu vatema. Ndokusaka president wedu achiti nyika inovakwa nevanhu vayo. Nokuti taane 70 ma-indigenous construction companies. Rodi migwagwa yedu yakugadzigwa nevanhu vemuno. Koma cement companies pane 4 akavapo kubva 2017. Munoziva here kuti company hombe inoita wholesale yesteel muZimbabwe inonzi Steelmate ndeye mwana wedu wemuno muZimbabwe. Koma cereals akugadzikwa necompany yemwana wekomarange inonzi Glytime Foods, mwana wemuZimbabwe. Kokuma passports kubva president vakasvika taane ma-e-passports 1.6 million akagadzikwa. Pamunguva yedrought president vedu vakafeeda 7.1 million people without any donor dependence. Nyika yedu yakakwanisa to go through 3 major droughts kubva 2018. Zimbabwe ari kuuya ari kuda kuisa record isukuti mabasa aya asati apera anokwanisa kungopedziswa nemunhu umwe chete. Munhu iyeye ndicomrade president vamunangagwa. Saka isu matituma taenda kuconference makati tinosvika tichitaura kuti vamunangagwa vanofanira kupedzisa mabasa avo kusvika 2030. Ndokusaka takati resolution yedu yekutanga tinoti isu 2030 vamunangagwa vanenge vachitonga 2030 vamunangagwa vanenge vachitonga 2030 vamunangagwa vanenge vachitonga vasingazive. Saka ndo resolution yedu yokutanga. Pane mamwe resolution akaitwa. Resolution imwe yakaitwa mu state of the economy
yakatangiswa naivo president muna 2018. Toda kuita corruption free nyika iri corruption free. So one of the resolutions iri kuti iyo, we must enforce anti-corruption and anti-money laundering laws kuti tigadzirise nyika yedu. Saka tiri kuti by 2030 tinofanira kunge tisa corruption muno. Chechipiri, chechitatu, takati vanhu vemudziva rasekwa vemuzone 3 vemukuwadzana Warren Park ndo kwakazara economy muinformal sector. Saka takati paresolution number 2 takati isu tinofanira kutsvagira ma-SME edu mari yekuti vabetsereke mumabhizinesi avo. Saka pane zvimwe zvatichataura nezvazvo panyaya iyi tichipendera. Then pane imwe nyaya iri kushungurudza mukuru wedu wenyika, ndeye ma-reserve sectors. Saka takawirirana isu kuconference kuti pane zvimwe zvinhu zvisingafaniri kuitiwa nema-foreigners muZimbabwe, zvakafanana nema-tax shop. Hatichadi kuona ma-tax shop achionwa nema-foreigners. Hatichadi kuona ma-service stations anoonwa nema-foreigners. Tinoda kuti zvinhu izvi zvinge zvichionwa nemaZimbabweans. Saka takawirirana kuti kune inonzi reserve sector yatofanira kugadzira. Saka takakumbira kuti vakuru vedu gadzirire ma-reserve sectors aya to promote my indigenous businesses in Zimbabwe. Chekupedzisira chandichataura nezvacho, takawirirana isu kuti muno muzone 3 takawirirana kuti tinofanira kuwana free wifi muma-public areas. Kuti kana usina data unofanira kumhanyira pa-public space wonowana free wifi wofoni kubetsera. Ndokusaka president wedu vanogona. Ndokusaka tida kuti president wedu varamba vachitonga. Hatibvisi number 9 striker wedu. Tida kuramba tinaye pamberi neZANU-PF, pamberi navaMnangagwa, pamberi neZANU-PF, navaMnangagwa, neZANU-PF, navaMnangagwa, pamberi nezone 3, neCash Muhomwe, pasi nenamo, pasi nenzara, tinotenda. Zvibhage mudenga. Zvibhage mudenga. Central Committee member. Oh, mira. Ndati zvibhage mudenga. Handei. Dekare. Murune miridzo. Tinotenda